Right, chirimo mumfombi pamfakosi. Yes, pamfombi pa. Tinawo brother Brighton. Yes, Dendera, pa Dendera, pa Dendera ipapo. Pa isa moto tene. Imbo wanzwisa, wanzwisa tinzi. Kubudirira kwedu kwatinogara havawanikwe. Pamusangano pamushawe vanhu havauye. Patinorangarira makamba havawanikwe. Vanomirira kushora vachipfongotsa moto. Shandate seku ye kwaramba ukarisana kwacho baba kwaramba kuchitsana navo ho kwaramba mutipeiwo simba baba tive nedare samaiti vachachinja wozoramba samaiti vachashanduka ho waramba pamitambo mikuru yenyika havabatsiri vanomirira kushora vachipfongodza moto. Waifa iri kutendera, waifa iri kutendera, wakanzwa nani haritaure.